kuzondioneka kwakaita akandioneka 2020 ndo paakazondioneka ipapo. Asi kufonera naye ndaifonera naye, but in the sense yekuti akanga andiudza kuti kana uchindifonera usazvisa feeling yekuti ndiri hanzvadzi yako. Saka ndaitopota ndichifonera ndongomuti makadii MadziBaba. Talking of events, MadziBaba Ishmael, the leader of Joanna Masowe Chishanu Church, who doesn't believe in sending children to school years, appeared to have a legal representative who is representing him and the other 7 accused who are facing charges of violating children's rights and burying the deceased without notifying the law at his farm. However, the court has denied all the accused persons bail, saying that the state has a strong case and that when these accused persons are released on bail, they will interfere with the witnesses and the investigations. As you know, bail was denied, basically on the reason that there will be a major public outcry. So what we intend to do is we definitely are going to appeal the decision by the court based on the facts. That's all that I can say. Thank you. But the magistrate said that the state is a strong case. Do you believe that you have... That's a triable issue, madam. That's a triable issue. It remains to be resolved on a trial. Facts are tested in trial proceedings. Thank you. Peachy Kangaise for purity. A woman from Glenview, Harare, who last saw her brother 6 years ago, came to her Norton Magistrate Courts with the hope of meeting her brother. Star rangu ndonzi Chilet Mtende. I am 35 years old. Inini kuya kwandaita panapa. Ndauya ndakamira semukuwasha nekuti hanzvadzi yangu ndiye akaroora mwana waMadziBaba Ishmael. Saka MadziBaba Ishmael ndite zvara vangu. Chinamato ichi hanzvadzi yangu akachipinda kudhara. Before MadziBaba Ishmael pavakasungwa pekutanga pepe, hanzvadzi yangu akanga akutopinda chechi iyi. Saka vafamba mukunamata after kudzoka kwavo kujeri, vakazonzi endai munooneka vabereki. Saka vauya kuzooneka. Kudaro isusu haana kuzokwanisa kutioneka pamwe chete. Saka akatanga kuoneka vana mama, achionekawo vanenge vamufonera ndo vaanenge achita sei achioneka achivaudza kuti iwewe hatisisina ukama nechikonzero chekuti inini ndakunamata hasisiri vedzinza rimwe chete. Inini kuzondioneka kwakaita akandioneka 2020 ndo paakazondioneka ipapo. Asi kufonera naye ndaifonera naye, but in the sense yekuti akanga andiudza kuti kana uchindifonera usazvisa feeling yekuti ndiri hanzvadzi yako. Saka ndaitopota ndichifonera ndongomuti makadii MadziBaba, iri sei mhuri, achingodavirawo zvandinenge ndaita sei ndamubvunza. Saka ndo pakunamata kwavo kwavakaita kwese kwakatikostira zvakanyanya nekuti zvinorwadza kuti mubereki audzwe nemwana kuti hamusisiri baba vangu, hamusisiri mai vangu. Saka nanhasi iye nevabereki havasi kuwadzana, havasi kufambidzana. Inini ndazomuonawo pano after 6 years. Ndamuonawo pano ndikakwanisa kutaura naye. Sehanzvadzi yenyu makamboshanyo here kunzvimbo kwavari kugara uku, makambomupindawo here muchiona kuti makamira sei mukati? Isi sanga tisingatozivi kuti ari kugara kupi. Nokuti pandakapedzisira kutaura naye akatoti izvoni chero mukanditsvaga hamumbondiwani. Saka tasingatombozivi kuti vari kunyapira. Tasingazivi. Taingofungidzira because akambenga achiti ndiri kumarondera achinzi ari kupi, asi tasingazivi kuti vari kunyapira. Saka panyaya dziri kupomerwa vakuru vechechi yavo dziri kunzi vari kumbonyikidza ngodziri dzevanhukadzi nedzevana vadiki, munozviona sei, mungazvitenda here? Inini ndinotenda kuti anyone anogona kuita capability yekuita any sin. Asi ndakatarisa nenyaya iyi inyaya yakadzama uye inyaya inorwadza zvakanyanya nekuti hatitarisiri kuti vakuru vemachechi vaite zvinhu zvakadaro nokuti ndo vanenge vachitofanirwa kuprotecta vanhu. Unofanirwa kuti kana uchinge waenda kuchechi wotowana protection. Saka zvinhu zviri kundirwadza uye zviri kundikatyamadza zvakanyanya. Ndandisingafungidzire kuti kungaitika chinhu chakadaro muno muZimbabwe munyika medu. Ndandisingazvifungidzire.
ndakwanisa kutaura naye mukadzi wake ndiye wandabvunzawo kuti mava nevana vangani, asi iye ndanga ndichitotya kuti anogona kusandidavira, anogona kutondiita anything because ndandichitotya semunhu akarestrictwa. Another woman also welcomed the court's ruling, saying that MadziBaba Ishmael should be locked up and eliminated from the community. Ini zita rangu ndonzi Joy Sande, ndiri mugari womuno munoti Honi Ward 14. Kurambirwa kwaita MadziBaba Ishmael bail izvozvo itori chokwadi norati MadziBaba Ishmael vari kumbunyikidza kodzero dzevana nemadzimai nevari kugara nawo. Hakuna mwana anoberekwa asina baba naamai. Iwo mutemo wakaona kupi? MadziBaba Ishmael ngavatotongwa vapinde mukati. Anditi nokuti zvinorwadza kurarama mukadzi wobvanzi iwo wotorwa mukadzi wobvanzi rara same bed mainini namai guru nemurume wenyu. Nyika yeZimbabwe hakuna zvakadaro. Zvokuti anzopiwa 5 liters yechibage wobvanzi idya nevana 3 days kana 4 days hakuna zvakadaro. Saka kubatsirwa kutaura kwazvaitwa kunzi MadziBaba Ishmael varambirwa bail, zveshuwa ngavarambirwe bail ngavatopinda mukati nokuti hakuna nyika yakadaro. Hakuna Kenani inogadzirwa muno muZimbabwe. Kana vachida kunogara Kenani ngavanogara kunze ndokune Kenani noti muno muZimbabwe. Basa.